Meu cor kubwe. Vaenda semuti wangamirira izvo. Saka pamungochizeiwa. Ndajaira. Iwe, izvi ndosingambojairika manje izvi. Izvi ndosingambojairika zvijairike izvi. Ndakambokudza kuti endai pana sekuru wokusera apa. Makaita nharo. Iwe, vangani kungangadza apa napa dzakazvigona? Sekuru wako iwawo ndo vanozvigona manje. Regedza ndonowatora. Mutika mtinyu mupinyu murindi mpumburu mtipu murindiyu sada kutugamira chikubana nabutsikwakuda karatari wona ruvatira chikubana murindinyi mumtinya musukuru regeza tipanyangure matama etsira takaraga ikoko batirira Echo chiri kutya ichi uri kuvhunduka ndiri kuona zviri kuitika zvese para pano pakaipa pano ndakuona sene iwe hauna mavhiki maviri usina kubirwa narebhosha rewe Ndizvozvo. Ichokwadi. Una makore matatu iwewe usina kana pere kupara pere. Ndizvozvo. Murondo kuputana kupira kuprika. Sekuru zviri panapa ambozvigona. Zviri panapa ambozvigona. Iwe tosaka vakuru vakati kudokuru kufana nyida chaitebura chitswanyida Didi Asekuru pafira na godobori wakawanda panapa. Ditati zuru zidiki zvezvada zvidoko zvakaita zvidiki mupwadzara mutsereteteke Pafira na godobori wakawanda panapa sekuru. Vakawandisa. Haizvambozvigona. Uchava nezvivindi zvekumwati nematindindi zvekubhadharisa landlord rent vamibhadhara unangwe vasina senti zvivindi zvekupinda muchechi ndobva ndatanga kuchallenja prophet in the realm of spirit prophet imene murembe zvivindi zvatinazoka aiwa zvinototoka bana kana chinhu chochisa Tieri nyoka negayo mdara. bana kana chinhu chochisa Indai. Darenzwa izvikuitika. Uri icho kani mdara icho. Zikamai Icho. Tara. Para kana chura. Para kana chura. Para kana chura. Sivindi sekubata nyoka. Benyu utabata siruza toka. Sekumbotokera grade 1. Ndonyora form 4 ndiri form 1. Sekumanya 25 rounds. Nditi manya pasina kana crown. Sekuvaka imba mtara. Tosika ku UK nditi pusha para. Kuvaka yeuswa mtown. Unambuya neganda street right 10. Sekuti pachirangarirwa kamba. Pomboti wa moment of silence. Tabandati. Sivindi zvatinazoka aiwa zvinotoshoka Sivindi zvekubata nyoka Benyu utabata zvirumizatoka Zvekumbotokera grade 1 Ndonyora form 4 ndiri form 1 Zvekumanya 25 rounds Ndichiti manya pasina kana crown Sivindi zvekubata corona Yotesbebe yabatwa positive Yobvetanga kupfeka masi Ichisanitize ichidzivirira ini Zvivindi zvekutora panesi Zvivindi zvekuzu
stories. The point I'm so jam ne put on the head. Don't go down to the head. Sivindi zotina soka. I was not a soka. Sivindi zeku bata nyoka. Benu uta bata siruni sa soka. Sekumba tokera grade 1. Don't you run from 4 to from 1. Sekumba yes 25 rounds. Titi manja pasina kana crown. Sekumira bakuara chini. Totanga kuripasa pasa nesi simbi. Sekukwira ndekeba airport. Yamudenga joti ndizurusei. Sekuisa mkaka mumunyu. Sivindi sekuta sanungu. Sivindi sekutuka murugu kuti. Hey you, shut up. Oh, excuse me, what did you say? Abano, utengesa mabanana. What? You are dressing nicely. What? Bye.